Ure mwana. Ndo abwanya. Ndo ani. Ndo ani. Nani. Wakambona mukadzi anozviberekesa here. Washoga. Sikungurai munhu aende uyo. Kwete kuramba wakasunga munhu. Atopinda munyaya. Musunungura aende. Dzadze Mumbai. Dzayamire nyaya mberi yaunzwa namajawa John Fat. Achidaidza chigudu Linda. Majawa John Fat ari kuti kuna Linda ngawe atore midziyo yake yaakasiya kumba kwake. Uyanembodza kusvipa nemari yedare. Ngoramba wachiremedza munhu. Chingotaura hako kudare kuti dare riziye. Musi wa 25 September ndakaendesa zvinhu zvalinda. September goreni. 2024. Ndakaendesa zvinhu zvalinda chigudu. Ndikasvika tikasvomisa mota pamba paishe chigudu. Ndichida kuti ndione ishe. Ndikanzwa kuti ishe havapo wakafamba. Pandakati takuenda kumba kweavo pana ndakarovera chavo akabva atanga kufonera vanhu wadidi pamba pachibva pazara vachibva wauya. Pandakumbira phone number kune mukomana anoshanda panyati ndikati ndikumbirawo nhamba dzaishe. Avo vakabva vasvika wati usamupe nhamba idzodzo ngavakurumidze kubva panapa ngavadzokere nezvinhu zvavo. Zvinove zvakandishungurudza chero vanhu vakanga vakauya ipapapo wakangotaura zvimwe chete zvachizi ibvai izvozvi wachagodera ndovandakaenda navo kasvika pakutonzi wachagodera kana muri kuda kuti mubve zvakanaka panapa mota inisa teto zvimwe zvinhu kasikai kusimuka maamunhu mukuru muri mune mutemo wachagodera zvishuva wakazvika pakuti kana tadzingwa handi nyaya woendesa kumutemo achibva ati endesako kwese kwavakuda inini ndinomwera shonga. Kana tikaenda kudare kwacho nyaya itokusapotwa ndochiva tangopinda munzira kuuya. Ndaona kutaura nyaya yako kuti nyaya yakafamba sei. Vanhu vabate nyaya tuziendesa mbavha zvaita sei ndo zvanofanira kutaura. Pamusoro Changamire mudzimai takanesana nemudzimai. Mudzimai akadanana neumwe murume zvadaro. Anonzi ani murume wacho? Matthew Bwanya. Igaya munomudana. Tikamuudza kuno kudare zvadaro ndazoendawo kumeeting kwaChangamire ikurazi kwawo. Ndikasvika pamba mudzimai atiza naBwanya. Nyaya ndobva yazoenda kumakotsi kwaMeja Street. Akundiripotera mudzimai kuti uri kutengesa mombe. Ini ndikati kwete handisi kutengesa mombe dzandiri kutengesa ipfuma yababa wangu. Zvadaro mudzimai nyaya ndakaihwina. Yechipiri yesharing of property. Mudzimai haana kuzokwanisa kupedza dare ndofunga akanga ari kutika nejudgment yekutanga iyi. Achibva default haana kuzopedza dare. Saka iri mushure mekugarawo kwemakore andakona zvishuva mukadzi akagara nemumwe murume uyezve mukadzi akaunza gukuro akandipa gukuro re100 bond. Maane nguva yakadini musikagari mese? Pane 3 years now. Washonga uyu muchinda uyu wakaita mwana wekutanga asiri wemuchinda uyu. Muchinda uyu achiti mwana ndowake. Akazoita mwana wechipiri une same murume iye ndobva zvakazobuda. Suru matara amachuma kuti no uyu living wekutanga haasi mwana wake,
anga arongochengeteswa mwana asiri chi wake. Wechipiri wacho the same man iye ndo pakazoona mamessages I think and so forth aitaura nezvevana ivavo. Saka vashonga vakazotiza vakaenda nemurume wavo vari kutogara naye pari nhasi. Ndo patiri kuti sunungurai murume watore zviro zvavo wadi waende pane kuramba kuti wakasungirira munhu. Ndatsvaya manzwa ndikuti kuti uri urambire wakasungirira munhu musunungure utore zviro zvako udi uende murume aite upenyu hwake. Ndo nyaya iri pakati pavo. Washonga taura itinzwa. Nawe iri kundotanga kutaura pakutanga. Baba wandakagara nawo na 2005. 2006 baba wao ife kugara pandakaita nawo hawana kukwanisa kutsanangura dambudziko rainaro. 2005 2006 2007 ndopandakabata dambudziko rababa pandaenda kumapremi pawanditeera semwana mudiki wasvika pane vabereki wangu wakasvika wakanditi mwana uyu ari kuramba bonde. Ndiwo vabereki kuti ndivataura kuti zvakamira soso wakakwanisa dzokera paradzokera paragara futi iyo haizi mhosva yenyu ingatataurawo kuti iyo ndokuti pabude nyaya yacho ndikatanga kutsanangudza ndokuti ibude nyaya nezvekuti inini kugara nemumwe murume wandakabva nemumwe murume ndokuti muzive kuti inini kugarepi nezvaari kuzotaura ndakazoenda nemumwe murume. Saka ndoti nditange kubva payakatangira kuti muibatewo nyaya yacho. Ndagara vandatiza futi kubva kuna baba wandadzokera kumba ndasvika ateera futi kake chipiri ndati ateera ini chakazoita kuti ndizive dambudziko rababa wandimbuya wangu wakauya wati iwe magarira waita wane 4 years ine murume uyu hapana mwana chii chiri kuitika. Ndikati haina handizivi zvemumba bhozi ndakarwa ndiri mhandara zvikanzi alright kana masangano ozonditaidzawo jira ramunemaita sei masangano nababa ahoti tararama nheru makuseni kwaedza mbuya jira zvikanzi ko jira rako zvaringori pleni harina kana chinhu kana chii. Ndikati ina hapana chendose chandinoziva zvikanzi ingawana hapana kana murume unotaridza kuti murume wako ndibaba. Ndikati ndozviripo ndo mararamiro andinoita inini kugara pandakaita nababa ndakazoita mwana after 10 years. Manzwa here daida unzi inini ndichipfambi chaicho dai ndakahura pese ipapa baba wandaisangana nawo kana kuti after 3 months ka1 pawari baba wachimiro chawo chakaita awana ndebvu one urema hwawainawo ukunzwa here but ndaishingirira manzwa ose mana idaimba hawana ndebvu kana bvunzira kuri kutaridza kuti ukasvikana pa 14 years unonge wakuita machuwa kutaridza kuti wamunhu akubva zera zviratidziro izvo zvawana manzwa here plan kwakuzoti nhengo yawo mabhora uka wani tumabhora tudiki manzwa here ndazogara ndagora ndazoenda kuna tete wangu ndakabva kwavari 4 times manzwa here kuzosvika baba wakanipa permission yekuti shuwa ini ndazoona dambudziko riripo ndashingirira ini handichadi ndakuda vaenda kumba kwedu. Baba wakanditi tsvaga mwana ita hako mwana wako manzwa here ndagara shuwa ndakagara pepa ndotsvaga mwana pa ndoshingira ndagara ndakambosvika pana tete hanzvadzi yawo tete mumba mune dambudziko ini vandirandizivi murume vandivana tete vakanditaura kuti iwewe wakamborara nomwe murume here otaura kuti baba wane dambudziko mukunzwa. Ndikataiwa regedze nditi sei ndishinge ndagara semunhu ndaida munhu wangu ende hapana kana munhu muvillage kana anondeedza problem iri pamangu ndandine dambudziko manzwa here but andaikwanisa kana kushiya kana ende uyu akanditaura kuti hauna shamwari yodaiyanga shamwari yangu pese kugadheni kupi ndaita basa riri hadi manzwa here ndichishanda zvako zvezvekuti kana amanheru ndaingopinda vane kurara kutaudza kuti handina murume kana kuti wanotiwa hapana. Ndagara pandakazotiza tichienda kumba kwechi3 wabereki wangu bva ndasvika ngati ini ndazvitadza ini handichadzokeriba ndobva wasvika zvikanzi kana mwana wenyu anyanya kudzoka kunoku uyai mutore zvikurongedze zvinhu zvemwana wenyu. Ndakaenda inini nehanzvadzi yangu yape nemwana watete wangu
ari akawashonga. Taenda kuya na baba vangu na mbuya vangu wakashaika. Nemwe hanzvadzi yangu yakashaika. Tasvika ikoko takasvika padare rachinyakujara. Wasvika padare rawanyakujara, ava ndipo wakadaidzwa unzi yekundo wachigudu waita sei wauya. Tasvika padare pai. Baba wakati ini ndauya, uya akagarawo nemwana wangu ndikuda kupfuma yangu sekutaurana kwatakaita. Mukwasha paakauya kumba kwangu. Mukwasha sekuya kwakaita kumba kwangu. Akataura kuti uyai murongedze zvinhu zvemwana wenyu, sinzi mwana wenyu ari kutiza achiita sei achidzoka. Tasvika padare pai. Munoziva padare avarambanisi vanhu. Iwewe ndikati ini murume wangu ndinomuda, asi dambudziko rechirembereko mumba umo hamuna. Baba wapadare wakataura kuti ndaatsvage mwana. Wamahefu wakasimuka, murume anonzi wamahefu wagara village 14. Wakasimuka wakati iwewe hazvitauri padare pakazara varume vesava, ndiwo unotengesa vakadzi kunjuga. Babava vakanzwa haro zvikanzi ndopakuzinda baba wake ivi kana mumba musina mubereko inga panoitwa purani wani ko zvatanga panani pana iyeri vandadzoka vandagara takagara shuwa mumba tagara vandazotiza kuti kekupedzisira vandaenda kutanda kuna tete wangu ndikati inini tete ndamboshingawo zvine 10 years dzakwana ndichigara nababawo inini ndakuenda kubasa ndichisvika kwatete semunhu aindida taidanana akatera futi kuna tete waiwai akatera iye nasekuru wake wakatuza wakashaika wakasvika tikapana agreement yekunzi ngaatsvage mwana. Nasi ndakaita mwana after 10 years inini ende mwana iye ndakatomutsvaga ndikamita. Ndaita mwana wangu ane 7 years daina ndiri ndakatora kuti ndichiramba ndichivabereka wana. Ndakaita futi mumwe mwana wangu ane 7 years agrade 1 ndo pandakaita mumwe wandaita wechi2 uyu. Ndagara akati iwe waita mwana chibvisa nhumbu iyi yekupedzisira kuti uone kugara musha muno. Ndikati aiwa ini ndakagara makore ndichigara newe ndisina mwana. Nhasi nditi ndibvise mimba. Ini mimba handibvisi. Mwana kana uyo wati haundidi nemimba yangu. Ini ndinoita sei ndinorongedza zvakanzi manje iwe bvisa mimba. Iwe zvotoita kana usinga iwe mwana wangu siya woenda kumusha kwenyu. Kana usingadi nhasi pandiri kubva gozi angaina undogadzisa. Akatenga kaputa kakadiki. Kakauya kundogadziriswa kwa mambo kumba kwenyu. Kuna vanonzi wani kwavo vaigadzira mota vaimboya vachigadzira mota yedu Wanyoka. Ehe. Zvikanzi nini akatowafonera futi yangu yako ere. Zvikanzi yakaita zvikanzi yakaenda kundowandudzwa idiki but waiti ini ndinoigadzira zvokuti kari kadiki kari keshiri inokwanisa kuigadzira kana inourayira namombe kana chii. Ini ndine mawandudziro andinoita. Ndobva zvikanzi inini ndikauya uripo pano ndiri kukuuraya ende futi yangu ndakuita sei ndakundoitora manheru acho ini ndakabva musi wa29 musi wa28 manheru baba ava wakamuka manheru gwawapinda mukicheni gwauya nekapu yeplastic zvikanzi iwewe uri kuita basa raditi wakaura kaita mwana dakuti uite wetu nhasi ukarara nemurume ucharara naye ndoda kukuisa runyoka ita wetu shuwa ndakaita wetu mukapu kana mai mangu chavakandifonera nenyaya yeweti wanoiziva manzwa here ndikaita weti iyo semunhu aindithreatena achiti ukasaita ndinokuuraya indopana ndati uyu ndaita weti iya yabhaise yairi mukapu akabuda makuseni kuma4 bhaina naye bhaisa mukicheni akachikuwa azvinzwa inini makuseni ndamuka ndobva ndapinda mukicheni ndiona iripo pachikuwa ndikati aiwa baba wataura kuti inini ndakutotora futi yangu ndikasvika uri pano ini ndinokuraya inini mwana wangu ndakatora handbag yenge nehembe 1 hembe yemwana wangu pandabva pamba panaenda kutanda kuna tete wangu ndichisvika kuna tete wangu uyu bhaafona kuna tete ndiri kumbira kuti muye murongedze zvinhu zvei zvemwana wenyu. Tete wakati ina handikwanisi kurongedzesa mwana pasina vabereki wake. Inyaya yei pamwe because zvese zvazvaitika haana kumbosuma tete wangu kana kumba kwedu chaiwo nevabereki wangu haana kutaura azvizwa adaro tete waya ndopobva kuti inini bamnini ndiri kuuya nemudzimai wenyu kuti munditaure nyaya zvikanzi kana makutuya nemudzimai wangu hazviti ini ndikuda inimi tete muye murongedzi. Tete wakati ini ndoenda kundorongedza mwana zvisingazivikani nevabereki. Ini ndakuenda nekupi kuinyati kuna nababa shuwa takaenda kumba vatatosvika kuna vachigudu ndauya nemwana nyau yakamira soso vandatsanangudzira zvikanzi tichaona mupasha ite sei achiteera mukadzi ako akafonerwa nehanzvadzi yangu ko uri kuti mai ropauswa waona waripi zvikanzi vari kugara neumwe murume apa ini ndiri kumba vari kugara neumwe murume zvikanzi alright ndagara zvako kumba ndagara kunge 2 months tiri kumba pataina natete ndasvika vafonerwa natete tichingoburuka pabhasitopu bamnini muriko here tiri kuuya kumba ndina mai zvikanzi handidi kuponai pamba pangu
pamba pangu handidi kuti sei kukuona zvanzi ndandauya kuti titaurirane nezvese zvamaita papafoni ndachiuya manje zvanzi handidi kuchita sei musasvike pamba pangu shuwa takaenda kwaishe zvangazva vari muno mavo ishe zvangazva ndauya nemwana uyu da kuti arongedze midziyo yake uyabva wafonerwa wamarinda muripi zvikanzi handikoba kumba zvikanzi kuno kune waenzi wenyu zvikanzi handiwi ikoko shuwa tete wakadzokera vandadzokera futi natete kechituru wamarinda tauya tete wari kuno tasvika kwaishe zvakazvi tauya kunorongedza midziyo yemwana nekunzwawo nyaya kuti yakamira sei zvikanzi handiwi ikoko vandadzokera futi natete tete ndakaenda nawo 3 times vandazoenda nemunin'ina wangu andakasvika ndikati ndauya ndoda kurongedza midziyo yangu shuwa wazvakazva wakamudaidza abva auya akauyana nawasanyiwa nevanhu muvillage bowasvika ndikati ini ndauya unorongedza midziyo zvakanzi pano hapana chaunotora pamba panapa zvese ndezvangu hapana chaunotora ndozvakabuda kudare kwatakaenda kwamambo makoni hapana chakaipa ini ndakauya pano vanobvunza warobert ndakasvika pano warobert ndauyawo ndoda kuonawo maminisi akaitwa dare kuti wopadare ndakanzi handina chandotora ndauya kumidziyo yangu asi midziyo yangu ndanzi handina choinoita sei chaunotora warobert wakati hakuna chakadaro nyaya yeproperty iri yega iyo nyaya iri yega kana baba wari kutaura kuti iwewe hapana chaunotora izvo ini pano nyaya idzodzo pano hapana ndikati aiwa baba wari kuda midziyo yangu ngavagare nayo ini ndopanda pandaenda kukoti zvokuti baba zvawatotadzokera neni kukoti imwe koti yekunzi mombe imwe iyoyo baba vanonyepa ndakaenda kucivil court yesharing of property ndo nyaya yandakaendera ndaenda kusharing of property pafirst court yatakapinda yakanzi endai munopana negupuro mapana nagupuro zvamakashanda mese 50% baba zvamakashanda nemukadzi wenyu handitika alright tobva tabuda pa ene munopana negupuro ndokaitiza taenda kuti tete wanzwisise nyaya nekuti sei achitiza handiti ndikati zvino inini gupuro racho pandazoenda kuna tete hanzvadzi yake ndakaenda namai nyakujara ndasvika ndikati tete inini ndauya hanzvadzi yenyu iri kuchizatiza nenyaya yegupuro inini ndandauya kuti tipedzera nechinyaya saka kana hanzvadzi yenyu isipo gupuro ndinoda takanzi tinzi hama dzangu dziri apa hama dzake dziri apa zvakataura mukoti iwewe zvimwe hauna kuroora ubva waroora ubva wapedzerana natezvaro wako hama dzemurume hama dzemukadzi mopanana gupuro pamachinesana mouya kukoti kuno kuti vatakushiyanisai ndo zvakataura kukoti handiti uyu bva atizatiza hanzvadzi yake bva daiudza kuti muudze hanzvadzi yenyu ndopandakapedzisa kuenda nehanzvadzi yake ndikati muudze mukoma wenyu kuti inini kukoti zviri kunzi nyaya yegupuro iwe hausi kuuya koti saka inini zvinhu ari kuzvita ndagara hake nemidziyo yani nemidziyo yake ndagara inini zvine zvindane 3 years zvinhu zvangu ndakazvifambira kwaari handiti ndamusiyira zvinhu zvako mvura yainaya midziyo yangu yaibudiswa ichinaiwa panze izvozvi masofa atori panze ari kutotsva nezuva achiita sei yaamidzoto yaagariri yange tichishandiswa nomumwe mukadzi mibhedha yangu zvazvingorarwa nebhosi ndakambobva after 3 months vatotora mukadzi wake bvaisamba midziyo yangu yanenge foscati nhasi wakubuda wayamuka wakuchiti midziyo yemarara ayaya ndakukuigira ndipo akauya kati ndikati aiwazve unouya nemidziyo yasakara kudaiwo ko ndakauya wani zvinhu zvangu zvakanaka ndikati ndauya kundorongedza zvinhu zvangu iwewe kune zvauri kuda kana kuti uchiti zvauchipi chichi dai wakandipa zvawainzwa kuda zvacho kunditi iwewe tsarudza izvi ndo zvandiri kunzwa nemwoyo wangu kuti ndo zvaunoenda nazvo dai ndakatapura nhasi wakundidzira midzoto ino handitambiri wachiguri pana hwapo dzokera henyu nezvinhu zvani nezvinhu zvenyu zvikanzi ndauya nebeka iri nedefault of judgment yekukoti default iri kuti iwe wakadefauta koti saka iri kudaidzira kuti iwewe kana wakadefauta koti ndinokupa zvinhu zvandinoda ndikati right ndiudza kunochi bepa iroro ndikati right kunyange munhu waenda kukoti inini kana uchinita ndinanzidza ndakuita sei bepa redefault handitika unozopiwa judgment yekuti nyaya yakatomwa ndisipa handitika ndinozosherawo kana ndanzi nditore spoon kana ndanzi nditore saka toti default bepa rako robva toti iwewe hapana kana chatinopiwa kachi chimira ini ndita sei dzokera nezvinhu zvako zvikanzi ini ndakubva nezvinhu zvini ndakuti zviendesa kumapurisa ndikati aiwa ende kana kuri kumapurisa aiwa kumapurisa endesa ini ndopabva aenda ndagara ndobva yange iri chitatu vandachina Friday Saturday Sunday Monday vandaenda kukoti vandasvika ini kukoti vandataura kesi namba yangu vatora faiwa ndichida kuona kuti nyaya yakanzi ndakatomwa ndisipo kai faiwa rabudiswa ndikati aiwa ini ndakaona baba yekwangu wakauya nedefault of judgment plus nyaya yakanzi ndakatomwa ndipo zvikanzi imimi complainant unopiwa default of judgment iye iwe uriwe complainant
munhu ende unope default iroro ndio rakuchitomsungirira upiwe utore kopi rati uye naro kuno baba waimbafa pepa irororo kukoti kunoku ndo richavasungirira pane zvese saka inini kana bepa rato naro otondipawo ndo pana toona mukana uchi ndinoona because anenge achida kundivira ndezvekuzonzi hanzi ndakatongwa ndikanzi mombe chichi handina miya ndakazotongwa day 1 ratakataurwa mukoti kunzi muchashiyana zvakati mapanana bhukuro ndipo chete hatinozodzokera tikagarisana mukoti kuti uyaravo yaravatina right judgment because nyaya dzake ari kuramba kuti dzaka dziri mbiri akaisa nhau yekuti imweni kutengesa mombe saka iyo ndo judgment yacho iyoyo nhau yeshere muproperty haina kuzopera ndo pasina kuzopedzi kuuya kukoti ndo pakadipota kuti haana kuuya kukoti. Okay, application for interdict is hereby dismissed. Ndo payaka dismisswa nyaya yake. Right. Muri kuinzwa nyaya yacho, it's a sad story. It's a sad story. Yakaitika. And imishe akabouya here achitaura kuti ari kutora zvinhu uyo akaramba. Pakagumira kuuya akauya kumba kwangu vachida kuti vataudzana kuyanga chine hasha then vanaona kuti hasha dzakawandisa ndovanangoti mbomirai saka ambogarimwa almost 3 days vari kumba kwangu. Wow, saka ndakazoona kuti nyaya iyi handingaikwanisi, nyaya iyi yakutoda because vanga vakutaura wakuenda kukoti ndakagara makuenda kuti iminanisimuka pindu yamubvunzo akauya here achiti arikuda kutora zvinhu zvake kwamuri bhozi arikuda kuti akauya kwamuri 3 times achiti ishe ndinoda kundotora zvinhu zvangu uyu akaramba muchawo akaramba yekuya kundotora zvinhu vanga vasati vasvika pastage iyo ndo zvandikuziva. wakanga waurire chipa wakaurira wakanga waurira achida kuti ndigadzise kuti wawirirani iye mukadzi nemurume ndo pawanga wazotizisana nayo here nabwanya here ndo mazuva acheya ndo mazuva mushure mekunge watizisana here kana kuti before wanga watiwo wese nabwanya pamusoro wechangamiro ini ndoda kutaura kuti zvaaifambira uyu akanzi kwaMajor Street ini ndakanzi unokwanisa here kupa mukadzi bhukuru ndikati ini hana kuramba mukadzi asi mukadzi ndakaita sei akanditiza Nechikomba mukadzi achibva anzi alright saka ko mukadzi iweyo unokwanisa kupa here murume bhukuru mukadzi achibva ati hongu pipi bva ati uchitarisa paipai saka ndosaka wachibva wanzi ende munotore hama dzemurume nedzako moenda kumusha kwemurume mondonganidza vanhu mopa murume bhukuru vanhu isi wakatarisa ndosaka ndozvavaiurira kwaichi changacho inini paiuya ndakava ndisipo asi pakazoya kechipiri takazoenda kwaichi zvakazva wandidaidza ndikaenda nevanhu vataureiwa saka gupuro makapanana papi gupuro akapa umwe gupuro ndiani ipo papo haana kutaura nyaya dzegupuro haana kutaura nyaya dzegupuro mai iwe gupuro wakazomupa yanguwa ipi akazoya futi rimwe zuva paazouya nopa hanzvadzi yangu mai 100 bond ndiye akaunza 100 bond nambuya nyakujara iwe dai asina kukupa gupuro wakanga uchiuda here mukadzi nezvawakaitirwa ani zvayakaita ndakaenda kusanga saka chaikonzero chekuti waida kuti akupe gupuro iwe usingamupi gupuro chii chikonzero chakaita kuti sei kuti iwewo kuti iye ngaakupe gupuro iwe usingamupi aiwa nokuti ndakandisina kumuramba aramba ndozati kuti iwewo akangoramba achizvara hake aripo akanga uchimuda here kwete nokuti mukadzi inini ndakamuti pamusoro chinzwa chakamira ndakamuti mudzima wayona wotaiti inini mushure menge ndagara naye 2 years ndikati wona mukadzi mbereko kwandiri sva ndakamudira pachena zvaandoziva mbereko iri kuramba pasi chigare kwainzi mbereko ikaramba isaidza kwaitorwa mukoma kana munin'ina mukadzi ndikatoirana nayo akatendana nazvo asi ndakazoshandisa chiro padare raishe nyakujara zvakatonyorwa izvizvo mukadzi paakazoenda mumba kwavo ndo paakazodzoka achipokana nazvo mani yeah, but Changamire, it's a very sad story. Sekutara kamuta. Asi ndoda kubvunza bedzi kuna
kuna Linda kuna Muzare kuti zveshuwa maurirana zvekutsvaga mbere uko yanga iri nyaya yekuti mugarisane asi mbere kenyu makatsvaga pamunhu wekutoziva nekuti mwana wacho mutoziva kuti ngekwakati but baba ava vari kuchitaka ukatotakurirana pa2 years kana takawirirana pa2 years nditazoita mwana after 10 years ndawatauri chokwadi. Okay, hatisi kutonganya izvozvo because zviro zvakaitika kachaga nyaya iri pamberi pedu inyaya yaturikwa nababa amanzi babani majawa vatsanangura chichemo chavo kudaro tidare revabatsiri kuti mai ava vagone kupiwa midziyo yavo. Chandanga ndichida kubvunza kuna amai kuti amai mune midziyo yenyu iri kwamajawa here munoidawo here midziyo yenyu sekuturikwa kwaita nyaya iyi pamberi pedare ramambo makuru. Izvozvi midziyo yandichakwanisi kuitambira midziyo iyi panguva yandaida akandinima. Ndosaka ndakubvunzai kuti mune midziyo yenyu here kwamajawa midziyo iyi. Saka midziyo iyi mukanzi maakuipiwa munoidawo here nekuti chikonzero chatiri kubvunzira ichi vamajawa vanogona kuti arimo kana pane chakabvaruka hacho kana chakadii ndinogona kugadzirisa kuti muwane midziyo chakakosha kusunungurana musarambe makatakura mutoro musiri mushama wamajawa zvingaita zvakanaka here kwamuri zvinoita zvakanaka ndozvanaida kuti zviituri kudaro nekuti apa idzo dzanyaya tatongodzirivhesa hedu kuti vanhu vazive zvakaitika nemedhia ivo izivo kuti kune nyaya dzakati idzi but nhau iripo ndo nhau yatandaa kuti ngatichiconcentrate yapinda nayo kuti right iwewo uri kuti zviro zvakatora dzatswaina ndiri kubvunza ewo kuti akambouyawo here achiti arida kuti wagoe atore mbatya ishe wataura haana kuuya neizvozvo saka handizivi kuti ishe vari kunyepa here kana kuti chi topfuura chikamu icho iwe uri kuti wakaenda ishe vari kuti hauna kumbouya topfuura chikamu icho nekuti tinoramba tiitira naro hazvina zvazvinotibatsira toenda pachikamu chakuda ndo chikamu chananda kuda kupinda chepiri kuti iwewe pamidziyo yako yakasara honguruta kuti pane mibhedha iri kunayiwa nemvura pane masofa ari kunayiwa nemvura izvo hazvinetsi totuma mapurisa ondoona kuti zviro zvacho zviri mukondisheni yakaita sei kuti upuwe zvinhu zvako maringe nechi so that usunungure uyu murume wamudescribe apa zviro zvinonyadzisa kuti chii kana zvicheka wamudescribe kuti he was a useless man vamutaura kuti kana ndebvu kana chii wamudescribe and so forth handiti zvichireva kuti wakatongomuona senge asiri murume munhu wemukadzi to you saka chiri kuramba wakamubatirira chii? Ini handisi kuramba ndakabatirira ndakasvika inini ndakazoenda nemunin'ina wangu kuna mazhangasha ndikati ndauya akauya nanawasanyiwa mwana yehanzvadzi yake akati sekuru uye vari kuti ndipei midziyo yangu ndiri kudi kuwapa uye akati handina chandokupa bvunzei warobert kuti ndakasvikawo panapa bvunzei warobert ishe zvanga zvawaripa warobert second robert akambouya here achitaura kuti ndiri kunyimwa zvinhu zvangu namajawa waivachikonfirma majajment kuti mune jajment yakabuda here sematauro vaitaria paakwete sukumusonea zvakapinda muiva pane munhu yakazopinda pamberi pedare usiku handii so iwewe pachiwanhu chedu I think kana uine daka rekuti une zvimwe zvinhu zvaunofunga iwewe kuti munoda kuti musheyane sekutaura kwavari kuita 50-50% handiti
iyo unoitora handiti watotaura kuti koti yacho wakangoita that civil kucivil court handiti munondokontinya. Isusu dare redu tongoda kuti tipedzerane nemidziyo yemumba yeumai so that asununguke mupindo umwe mukadzi anotenderana nezvaari. Mudzimai akutoshandira akutoshandisa midziyo yangu akapinda after 3 months ndiye akushandisa midziyo yangu. Hanzi pane mudzimai ari kushandisa midziyo yangu. Kwete mudzimai takaroora hangu ishe vanoziva asi kwete kuti midziyo mai wangu inini nyati vanoziva. Ndakaudza mai wangu wane midziyo yaye tinogara nayo ndiyo pandakatora mudzimai ndiyo yandakatoshandisa yakaita karongedza natete tikaiswa mumba zvaka izvozvo kana vakatosvika nyati vanondipupurira vanokwadza kuva pangu vanotosvika voona zvinhu zvati kuti zvipai uyezve pakutaura kuti inini ndakamutuma kuti aite nevamwe varume ipapo ndopokana nazvo. Aiwa izvo hazvinei whether watobvuma kuti aite neumwe munhu watomupa freeway watodi vakatobvuma so inenge yachoice yake yaakundoita. kuti ukaona murume akupa ugwara yakanaka ugobuda mumba make ugondoita vana vaviri hamusi wakaparira kudhara. Saka nhasi ngavataura murume akatakura mutoro wakarema kuchengeta vana vasiri vake. Nhasi vakuramba zvokutora midziyo yavo zvinova kuti isimba riperi namai avo vakuda dare kuti zvese maanongeramba chakamere kuti vanhu ngavaende vanyora property yacho kana akakonzera iwete yobva yangotakurwa wendwa mai avo vanhu vosununguka. Isusu tinobvumirana nazvo kuti vari kutaura chikamu cheproperty sharing handiti wana mombe wanani wakatoikwidza kumajor street isu hatichaibati munomu. Dai yanga isina kuenda kumajor street taiibata kuti tiwagovanise zviro zvawakashanda ane right to that. Hatidi kuti mudzvanyirire handiti iyo tati anoenda nayo sekuenda kwanayo kwayakaita kana akada kuto withdraw kodzoka muno kuti tizoite chikamu icho chekushayanisana zviro zvawakasenza ndo panenge zvakubuda kuti aiwa maplace aya anga ari amai andakapuwa namai wangu tikazotenga aya then mombe idzi dzanziri dzababa tikazotenga idzo zvese vanonga vakudii vakupira. I think idare richandoita kumajor street court kwamari sandizvo here muzvari nyaya yemidziyo yacho iri kumajor street futi iriko futi kumajor street hanzi nyaya dzese dziri kumajor street kana dziri kumajor street then isusu hatingadzibati. Halo kana midziyo wakaisiyawo iri minyowani zvese nemubhedha uri munyowani wobva wazopiwa zvari kuona nemakonzo zviri kutaridza kuti zvaya zvichitoshanda unozvitambirawo here pamwe chete nemablankets ako. muri kutaura zvinhu zviviri zviro zvinoshanda kazviri rumwe nemakonzo zvinhu zvakasendekwa ndo zvinorumwa nemakonzo siya zviri zvinyowani zvine maplastic wobvaona zviri kutaridza kuti zvake zvaya zvichitoshanda unotambirawo here midziyo iyoyo. Right, iyo wadare disatayega kamambo pamudziyo iri kutaurwa navatete kana papi midziyo yakasara kushanda kwayo yakashanda kuti isina kushanda kuti vasiya achiti vari kuda inyowani yaane makore kubva makore iwayo kunyangwe iri mumba inongotsakara kunyange paita gonzo sikutaura kuri kuitwa kutonzi yakanaiwa nemvura iri panze inotorwa asi kuti paine pakuda makosi ayo ekutoti paine zvigadziriswe paine zvinogadziriswa apa zvoonekwa nehosa rimwe jira zvoga zvinotambirwa zvakadaro asi zvinozogadziriswa kuti apa ndo pakashata apa ndo pakashata. I think mapinduro muchinawo here mubvunzo mapinduro handiti kachakamira ndofungira kuti dare rara tone simba yekutovhara nyaya iyi sinzi patobuda kuti nyaya yeproperty iri kumajor street court asi dare bedzi raifanira kuti
bezope chika kune waira kuti pane mumwe munhu anogona kuzoita by time nyaya irege kuzopera kuti kusvika panguva yakati tofanira kunge takuzoziva kuti nyaya dzenyumba idzi kuti dzakufamba kuti wari wairi wese wasunungurwa warambe wazisotsokwandari muno wanga warimo mamurimo Lero kuti zvitaurwa zvese zvataurwa nemupera kuti Mukwasha akauya achida kusiya zvinhu ndakazvinzwa. Nyaya iripo ngeyekuti izvo kusakara kwakaita midziyo ndo kunondirwadza kuti izvo mwana wangu angazopiwe midziyo. Zvinoizvi nyaya yemidziyo yacho ndatozona kuti hapana chekuita nemhaka yekuti nyaya iri kudare recivil court. Saka kutaura kwamaita mataura zvakanaka Zimbabwe kuti nyaya yacho ichiperera kucivil court poita proper equal sharing yemidziyo yavo kuti mwana wangu afare because handifari kuti mwana wangu apiwe zvinhu zvakasaka zvakashandiswa nomwe mukadzi. pamusoro ikakana ndofa kutaurisa kuti murume yabatsirika nazopanga pachinzi amai ando wakamhangana nyaku sivhukoti vatipasitaza kuenda mberi nayo zvinhu pazvaenda zvadzoserwa. Saka pautoda kuti changamire wakwanise kutaurwa nawo maya twapesure nyaya sekutaura aiwa iye anondomhangara kana kuti iwo iyo wacho ngachitomhangare kana asina kuuya opuwa default judgment asi akauya ndiye anenge amucontrol nechi. Wanzwa ndataura kuti iwewe zvaanga ari kukuberekera ane mwana wekutanga wechipiri uri uchitaura kuti handisi kuda kuti handisati ndaramba mukadzi. Ndo pana ndomubvunza kuti saka anidai iwewe mukadzi asina kuzotiza Nechikomba wairamba uchimuda here kana kuti chii? Iye kana asingachadi mukadzi ngaachiende ondotaura sinzi yakumajestic court ondoisimudzira ondoimhangara ariye kuti toda kuti mukadzi auye atore zvinhu zvake ari kuramba sinzi ndo kwayari handiti iye ondoisimudzira iye unondoisimudzira kana kuti unomhangara imwe fresh zviri kwauri kuti unoda zvipi kuita kuti ikurumidze kupinda usununguke. Nekuti wana chigudu vanoramba wakakubatirira wachiti mwana wedu ndio zviro zvake ndio uchine zvinhu zvake and so forth. Zvinhu zvacho wakazviona sei kusakara iwe wakati wasina kutombozvitarisa kana mumotikari macho wakazoziva sei zvinhu zvakasakara because wakatorapwa kana kutosvika pamotikari pacho vanhu vakuda kukufikisa. Maybe mafungiro angu relationship yaaifunga kuti ichandobluma kwaakaenda pamwe haisi kudi pamwe iri kuramba. Maybe zvaifunga kuti zvichandodi achandowana heaven nemana akutoona kuti pakwanga akagarika achiita chikure chake aripo ipapo. Nekuti toda kuti titaure chokwadi. Saka avo vana chigudu vakuremerwa nemutoro manje sekutaura kwaarikuita kuti akumusha kwana chigudu haasiri kuchikomba wakupi aiwa kanditozviziya nekuti wanga uri muraini mangu ndokuziya uri muraini mangu wakatiza nabwanya ukandowakirwa kweyo kunonzi kuyo kwabhota zvese tozviziya zvese zvakaitika tozviziya nekuti zviri muvicinity yangu. Taura kuti muri kutunzira chihure kuno
simudza izwi Ndine hanzvadzi yacho. Zvinhu zvake zvese zvemuroro wangu kurambedha vakaiswa muspeya zvese newodrobe hembe dzedu dzingorimo mukati mewodrobe imomo zvese nemapureti acho. Chandakaona chiri panze anga ari masofa akabudiswa panze waida kuketa kodhi yavo. Hapana kapu kana hembe yakarwa nezuva zvese zvakaiswa muspeya. Right, nyaya tatiregera kuibata nekuti kana yaenda kumagistrate court hatichabvumirwi kuti yakandovhurwa docket uku, hatichabvumirwi kuti tiibate, saka inofanira kuti iperere ikoko handiti, nekuti ndo kwakaendeswa nyaya. Hatina kuti tandaitadza, tatisina kuitadza, asi nenhau yekuti nyaya yakaendeswa uku. Saka imi mwana chigudu musaite mwoyo wekuti muri kuonda mataurwa nyaya inyaya inosiririsa. Munhu achidescribe zvinosiririsa. Wozvibvunza kuti kana dai ndiri nini kuti ndaiita sei. Musunungurei. Adi nekuti kuremara haisi mhosva. Saka wochienda undoita kana ukatopfura nepo pakoti vakomana vanokubatsirai vanageya kuti undoivhure iite chop chop ipere nyaya iyi handiti. Ngozi ukandoimhangara iwe ndio unenge wane matombo. Okay, mosimuka timende. Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojibondora tete